France. Tano zirukana boy wa uripudo. I will leave this head. Life yemu kina mato kana mata toda kumbopota tichicheka ma results nokuti ma results anokutaridza level yawasvika. Auende grade 4 usina kunyora test grade 3. Ma results ako baba chavanoita baba vanokubhadharira school fees unopasa wega mukati imomo. Zvekuti Jesu paakatifira takabhadharirwa kuti tipinde muarea dzine potential, but ability yako ndo inogona kukulimita, fees yakabviswa. Hakuna tete vese vanoudza muzukuru mashoko zvekuti muzukuru arorwa vanomuperekeza, but 6 ikachaya vanoti muzukuru yembedroom mapracticals ndako ini ndakudzoka ine field. Haleluya! Kana munhu wangari achishumira ndikukudza mapracticals ekuita kwete shoko rekunakirwa nawo. Challenge yako ndimi munoenda kubasa kunonetsa. Mufundisi haasvike ikoko akatouya anosungwa. Zvingaita kuti tete vati muzukuru ndokufarira kutereka bedroom ngatipinde tibatsirane, vanokutorera mari. Vakuzokutorera. Vanhu vati kuna Elisha tiperekedzei. Elisha akati it's okay. Ndobva vaenda vese kurwizi Jorodhani ndokutema miti. Mumwe wavo demo chinotema chacho the ndo rakarasika rikawira mumvura. Ndobva azviziva kuti chinotema charasika, nokuti unozabva demo pati yakanyanyokura haisiriyo inotema mupini unozobaswa saka pachinamato chinhu chine value chinogona kurasika ukasarawo nezvihombe zvisina basa. Emenzi unaro chigaro unacho uri erika uri mudhikoni Jesu hauna. Ndakatizwa unogona kutopinda inonzi wabati vaJehovha iwe naJehovha musingabate mese. Haitema the exit ndo yakarasika. Haugone kudiscover kubva kweexit kana iwewe usinawo head yacho, nokuti demo kana uchidaiso uchitema chikarasika kumashuro hauzvione kuti charasika, unofila kureruka kwemupini. Kana lachemu yakareruka zvika ise nega hamusi kunzwera kuti pane ishipa. Munhu ari kutema nemupini chete pasisina exit anonyanyorwadziwa maoko. Kana chinotema chiripo haurwadziwe, unorwadzisa muti. Kana basa ramupini muti unokurwadzisawo. Ndakati ukazvitarisa kuchikoro vaiva serious vechikoro kana vava pakambani varungu vanovanzwisisa, vanovapa kompyuta neofisi. Peno zvari kutotambawo zvake pagame mabasa ipapa ari palaptop yake muofisi, feni iripo, tii haina time chero nguva vanonwa, but kuworkshop kune tea time, but office pasame company hapana tea time. Chero panongoti uri kuona same company chaipa mutsauko, nyaya haitangire mukambani, inotangira kwamakabva kuti muuya apa. Kana kuchikoro waitamba vanoti pana pachishanda iwo vamweni vatambewo. Kana mutambe kwese
painorasika kune sound nokuti yakanzi yakawira mumvura painoipinda mumvura pane sound inoitika. Kuti faith comes by hearing. Kuti life yako kana ine zvimwe zvakarasika uri suppose kunzwa word first ndorichakuratidza. Akanzwa kuti chugwe robva atena manje triki iri kumvura i1 panowira chinhu kudai so panofoma mawaves anenge achidai so zvekuti kana usina kungwara unomaka pasiripo. Mvura ishoko raMwari kunoti ukariverenga rine imwe wave inonzi revelation ukabvotsa unobata nyaya isiri. Ndobva atanga kuchema munhu waMwari nemurarasika. Zvakanaka kuti zvinhu zvinorasika Mwari aripo, zvikarasika Mwari asipo. Nokuti kutoshayika kwaMwari kutorasika kwemunhu wacho asati arasa. Saka uchiona kubatsira vamwe vanhu kunoti metsei nokuti iye akarasika obva arasa chinhu. Haana mate obva atikwa basa. Iye akarasikawo obva arasa kuti akarasika. Zvekuti help ukada kumuratidza chinhu chaakarasa iye akarasika anorasa kuti. Saka uchiona message yekingdom inotangira parepentance to be born again. Zvatinozotara kuti prosperity mari izvi imwe nguva tiri kukushayisa mari wakatorasika muna Mwari wacho. Zvekuti tikakupa mari wakarasika muna Mwari unorasa kuti. Wewe ukada kuibatsira usaiburitse mvura ndira nayo iri imomo ukati yakunoti taure muchipedza kutaura yaoma. Yakabuda mu-right environment. Munhu akashayiwa Mwari zvinhu zvinotanga kurasika iye akarasika futi. I thank God kuti varume vakarasikirwa nedemo iyo pane munhu waMwari. Chinzwa Elisha is a prophet. Vanzi demo rarasika semuprofita tinotarisira kuti anoti hiriri rapinda nafa. Elisha, a true prophet of God, anotobvunza munhu arasikirwa nedemo as if akabuda kuprofita. Anobvunza arasikirwa wacho kuti rawira nechepasi. Kureva kuti iwewe une zvimwe zvisikade kuprofitwa zvoda wega kuziva area dzauri kuita. Iri kuroyiwa koiwa uzive here kuti unoroyika. Sano uzaona zviri nyore kuudza munhu kuti rega fodya chakatoma iye kuzviudza kuti handichafuta kuno kune nyaya doro unogona kurambidzwa but kuzvirambidza kunonetsa wega. Kuzvirambidza wega ndokunonetsa. Kurambidzwa hakushupe. Unongojoina chechi kuti doro siyai but panapa kuti pasiye. Demo rarasika ari kubvunzwa arasikirwa. Varume une imwe information nyangwe une nhamo yakadii nyangwe uri rombe rakadii une imwe information yaunofanirwa kuburitsa kuti ubatsirike. Dr. nyangwe akafunda anotobvunza charwara kuti muri kunzwa papi oti apa obvunza zvimwe futi as if haana kudzidza. Dr. akatodzidza futi mabvunziro uye nemarapiro pamaudzizire. Dr. anotodzidza medicine negood relation futi nokuti akarasika good relation anopa munhu wrong drug. Saka uchiona ukauya uchinyepa panapa unopiwa wrong sermon woenda chitam the head but hakuna kwaunosimuka. Saka Dr. anobvunza and akati Dr. zvimwe zvacho haabvunze nokuti hautembeke futi. Anototora inonzi thermometer apa mukabhodhoro kanga taure temperature ndara hana mashuwa ndara taiso ndega ndizwa ndimunga ndoka ndotaura zviri nana.
iwe uri kunzwa headache vakutanga nekuzasi unenge uchatobvunza kuti area iri right kutangira saka kana mauya mukingdom mamutari vanogona kutangira area yausiri kuda pauri kuda ndosvika bless you ndosvika but kunotadzisa blessing ndokwandichiri takati tiri vadiki taiyemura masoja abva kuDRC vachinwa tutu makotsi vachidira doro pasi mari yakawanda tikatokwenyana tikati iri ndononzi graft ndikakura chete ndotoita Ghana's problem yandaita ndiri kuona mabenefits kwete process takazonzwa mumwe wacho apa side dora richanaka akadai so tikati kuomonya kuchabuda inda andimingina ndakaiswa musaga kuDRC musaga mukati kuiswa musaga ungekati wazosuzwa we wakurwa varume kwaJehovha ine imwe process yausingane rega ndikuudze zvaunoda Mwari vanazvo but iwo kazhinji vane zvausingane kudenga ndakati ukapinda maokei vane imwe room yavakatonyora kuti staff only kana ukanzi uri customer nemari sei kustaff only hautenderwe sei ndokunokanyiwa zvinhu zvaunozoona mudhazi cream donut tine cream mukaenda kwakanzi staff only chachiri mugrovis tano vaneziya vachitanya Mwari vanonzi vanogadzika tafura kureva kuti usambofa ukapinda mukicheni yaJehovha maingredients acho haana kumira musha chinhu ukada kuchibatira kumaingredients hauzochifarira vane soda yavanokanda mukati demo rakarasika achitema ndobva achema ndobva abvunzwa yenya kurasikirwa problem yatinayo vanhu vane zvinhu zvakarasika vane life isiri kuita vanoda prophet vasikade kurivhila status yelife yavo kuti mukaprofite zvenyu ndinobai dai matobvuna matatamira kuba akasiyana nemaprofita ekusango anoti wese ane problem dombo idzokera isi tinototenderwa kutaura newe nokuti kune zvimwe zvisingade prayer zvoda matalks takanamatira nyika vakazotaura prayer haina kuitisa zvinhu ayo prayer nematalks zvakabatirana kuda kuti mushoko raMwari vanhu vazhinji they pray so much problem hombe they lack knowledge pazvinhu zvacho sanopedzisira kunamatira zvisiri ndakatara example ipachena yekuti ukahodha magumbeze kuchipisa ukaita prayer kuti muri Mwari weminana toda kuti zvifaye magumbeze atengwe kana iri season yekupisa uchipedza prayer Mwari vanokukwenya so manje kwapisa anointing iripo but vanhu vanote hazotadzira vanhu nekuda kuropafadzira you are blessing kuti ublessio kune imwe knowledge of the ground yatiri supposed kuva nayo kuzva kuti demo rawira pa inzwa mubvunzo hausi kunzi riri papi uri kunzi rapinda nepapi kuda kuti point of entrance ndoyauri supposed kungoziva chete tani kwazvakaenda kuda kuti iwewe ndiwe point of entrance yezvinhu zvacho iwewe zvaurifanirwa kuita knowledge kwete kuda kuziva varoyi vako iwe usingazive zvauri zvikazvirawira nechepapa akaloketa position yeentrance nokuti imwe problem kusaziva problem yako kune munhu ane problem yekusaziva problem yake saka iye aproblem kuti kuti tine vanhu vanenonzi blame game kuti sei usina imba tamudhara wangu akabva kuMalawi saka munomati ite imba yanga asina zvanzi sei usina zvina kuti sei vasina baba wako nokuti iwo futi
vakazobvunzwa vanoti wanguwo futi mudhara akabvawo samwe munopedzana dzinza rese muchida kuti uifuta akabvukokati hapana anobreka new ground nokuti mese mune blame game yekushifta. Murume anonzi unoda here kupora ari padziva haati hongu kana kuti kwete, anotaura problem yevamwe vanhu vasiri kuuya zomusunda. Dai vanhu vakauya zomusunda aizoda mumwe anomubvisa mvura macho, dzaza kutoda kuimploya idzo dzine problem. Kuita musikana webasa usingashandewo, tinoda musikana webasa iwe haushandewo futi. Unenge kuita mari naye hakusi kuita mari iproblem. Demo parakarasika paakaziva point of entrance kune zvakaitwa kuno kumusoro kwete mumvura pasi. Unomboziva here kuti simba rekunamata riri kumusoro rine zvarinoita zviri pasi nyangwe zvakaenda papi kana pakava nemalosi. Rega ndikudze imwe law iri simba. Mumvura force of gravity chinorema chinodzika hachikwidze iprinciple yenature. Vatinzwisisa rwizi rwavari. Parwizi pavari inonzi Jordan River. Jordan River isimbu yekufa nekumuka kwaJesu, nokuti Jesu ndoma akanoitira baptism yake. Kunoti Jordan River inoshanda imwe principle yakasiyana nemamwe marivers, nokuti ndoma kapindani Jesu. Life yako ikapinda Jesu unokwanisa kuchinja a natural principle. Right, Mwari ndobva vati vasika nyika, ubva vasika shiri, ndobva vataura chiti let the birds fly. Nekuti dai Mwari vasina kuti let the birds fly, idzo dzine mapapiro dzaiwaya dzinopotesa vari kudenga. Usati nevanhu panapa vasina the word of God, zvekuti vane potential to become big, but they are just loitering around. Nokuti chinoita kuti ubhururuke hasi mapapiro ikomandi yaMwari. Kana munhu ukamupa minhenga hakuna kwaanoenda, haubhururuke nemapapiro, unobhururuka nekomandi. Ndopadaudza vanhu kuti unonyanovhunduka the 10 commandments. Saka uchiona uchipedzisira waityora, vhunduka komanda wacho akaunza macommandments. 10 commandments hadzityise, komanda wacho ndovakuru. Akataura ye ukatya Mwari wagona pane kutyaura unotyora. Handiti kuba unotya kuba but unobvoba because zero, but ukatya Mwari the commander. Nyaya yepaJordan River Mwari vati kushiri let the birds fly. Kune 1 shiri nanhasi isati yakubhururuka inonzi ostrich. Mapapiro aripo inotoclassifyiwa mugroup red. But Mwari mubhaibheri havana kuti let the birds fly, pavasakoma kuti ostrich wakakurisa mira. Chatadzisa ostrich kusumuka nevamwe pacommand ine problem yelong neck. Saka zvaine long neck inogona kutena musoro yona zvidumbu rayo mazvikumbo, zvekuti Mwari pavakati let the birds fly yakatena ikati ndofunga ndevamwe isuso toenda kuvika. Zvekuti pano pandinoprofita kuti life yako can change, unotarisa certificate yekuchikoro ndofunga ndevamwe kusukana grade 7 andosvika ndofunga dzinotaura vamwe. Varume command yaMwari haina limitation. Command ya Jehovah haina limitation. Don't look at your problems, listen to the one commanding the command. David haana kunyanyonzwa Goliath, akatopedzisira akubvunza mariwadi ekuuraya Goliath asingaurayiki. Tanoona tano anopiwe tano dzakutobvunza reward, vamwe vachibvunza mameters kuti saka uri yakareba sei, yatoti manje kuurayai mari. Munhu
munhu ane anointing ane knowledge yekingdom haatsvage information isina basa. Ndokazoya mumwe pana zvokuti zinatendeuka oibhuku chimbotinyoreraiwo mhuka dzisingadyiwe. Ndikati ndisati ndanyora dzisingadyiwe, dzinodyiwa dzacho uri kumbodya kuda kuwedzera kukundikana. Saka kugenda kunozoita sei ndokwada kuenda indo chinoziva isiriyo. Ada kunohodha kuBotswana anobvunza nyaya yepolisi pabhodha abvunze profiti. Saka mazuva ano yakamira sei polisi? Akubvunza profiti yeproduct. Uri kuona nekuti anoresearcha problem oramba arimo. Saka ndonhamo yechikuruka. Mukuruka muti ndiri kunzwa zino haati amushonga uyu anoti bheta reve vakuru. Kurati shasha yenhamo shasha hauna nhamo nyowani yaunomudza kane zinotanganana nenzara bheta kumalawi takambota 2 weeks. Varume, chinotema chacho chikarasika basa ramira. Chinotema chine value chikarasika. Unoziva chinhu chinonzi head. Kana ukaenda kumadoctors vanogona kuisa artificial hand, artificial leg, zvimwe zvese, but this part hakuna artificial part yanhaka. Church unogona kupinda imwe ukapinda imwe, but nyaya yaJesu haisi artificial. You need Jesus. Pinda yaunopinda munoti wariti mupindu ndoda kuziva nyaya yemusoro wacho. Zvina Jesu mukati hei. Chechi ngashaya Jesu vanoti vanoisawo mukati moko. Grozi hapaibwe worship yekurumbidza Jesu ayo. Mikaeri Gabriel. Saka vanhu ava vatori vatumwa. Vanotuma wacho hamuna idea naye. Ndakati nyaya yekutumira ine problem 1. Satani akadiscover kuti une fear. Haudi kutaura naJesu, unoda kuita zvevatumwa. Unokura mukuziva zvinhu zvemaangels kutadza kuziva Mwari wacho. Une dzimwe ngirozi dzaunokudzwa ukaenda pasoweso dzasati wanzwa kana mubhaibheri. Mazita anobvundutsa. Zvanzi ingirozi. Hedi ikarasika hapana kukiyakiya kwamungaite. Chamungatoita kurecover the missing excellence. Ruoko rukadamuka unopiwa artificial. Ndakazondinakidza panhamo artificial hand. Murume auya vari kubata maoko aneta pakawandwa akangoswicha mabhatani ake pano ubva abvisa tambidzana imondidzorera. Saka pana vemusikazwa hakuna akazorova pa akatakura odha. Zvese zvekunamata machechi nezvimwe zvatingaite mupini wenemo. Demo racho the real head ndiJesu. Johana vetaura achiti rakazouya demo rinotema kubva kumidzi. Kuti the missing excellence yarasika kuOld Testament iri kurepresenta Jesu. Nokuti payakaenda mumvura yaienda kumidzi, nokuti miti yavaitema yanga iri muSaint Mary's. Uyu arasika uyu paJorodhani pana Elisha. Zvinoita ufunge kuva nevanhu vaMwari muri pachechi yaMwari, Mwari asisipo. Kupinda yaakabuda iye muridzi wacho pane mukomana aivabofu John chapter 9 akati aporeswa akapinda muchechi vachimunetsa paakabuda muchechi
ndobva asangana najesu kurati kune dzimwe chechi dzekuti jesu haapinde anotomirira vari kubuda imomo. Acts chapter 8, Ethiopian eunuch akasangana na Philip murodi. Philip aitobva atumwa naMwari kunzi enda unoona munhu ari kubva kuchechi umuparidzire mubhabhatidze. Kunoti Mwari anoziva kuti kune dzimwe chechi dzinoparidza zvisirizo dzisingabhabhatidze futi. Saka Mwari vanotoa vafundisi vavo kunohaicheka vari murodi, kwete kunopinda idzodzo vanotomirira vabuda. Mwari akatuma munhu kwete muchechi, taimira munhu atobuda muchechi kuti amubatsire. Saka munogona kupinda isiriyo. Mwari atomirira kuti mukabuda pamwe tingatauri. Iyo ndobva unobva wagadzwa waita mukuru iko. Ndakati ukaita chairman wemaroja kana stand autsvaga renki inozotora. Tora ndogara nayo zvanzi ngatitsvage marojas card kuti tisanyanyonetswa. Ndikati kutoita certificate yeproblem igarantii yekuti problem ndeyapo. Kutoita tsamba dzogara pamba pavari rojas card. Pamwe chirungu ndochinokunyepera kuti rojas card kushona zvinoda kuti itsamba yekugara padzimba dzevanhu. Kuti yangu handini muchatsvagira tsamba dzimba dzenyu. Mweya wenhamo uri so serious unokupa comfort nekuzorora nekufungidzira kuti ndopfungwa yaMwari. Jesu anototi ndakazodzwa kuparidza evhangeri kuvarombo. Tinoti Mwari vachituma Jesu panyika, anointing yavo vakaiwanzira kunyaya yepoverty kuti ipere. Tsano zvimwe zvizhinji tingataure, vanhu mazuva ano hapana sina chechi yake, vamwe madhimoni havasisina chavasina ndehapa. Zvoti kwamona asingabvise kuchechi usati mweya wechina kubroke. Oza mutsauko wekuomera nekuomerwa udiki hahuoneki. Munhu akaomerwa nemunhu anoomera vakafanana, havatengi, but hauzoziva manje kuti kuomerwa here kana kuti kuomera. Ndamunogona mufambisa mbiri dzakaomera stereki, iye akaomerwa stereki. Ingava ndivashona chaivo kushona vane tsumo inoti kandiro kanoenda kunobva kamwe. Kana vachiti kandiro havataure plate, vari kuedza kutaura zvinenge zviri mundiro. Chinoita kuti vataure kuti kandiro vari kuti haungaite zvinhu usina pekuisira. Esau anonzwa nababa wake, tora uta nemiseve unobata mhuka. Uta nemiseve ndo zvaari suppose kutanga abata kuti abate mhuka. Problem yatinayo dzimwe nguva ndeyekuti vanhu bvisai mari kuchechi usina kuvaudza process yekuita mari yacho. Kuti hamuropafadzwe, hamugone kupa, kuseri kwacho havana. Ndini Jehovha, Deuteronomy 8:18. Ndini Jehovha Mwari wako anokupa simba rekubudirira, ability to get wealth. Saka vanhu vakangonzwa simba rekudzinga madhimoni chete, demonstration of power. Kune imwe power mubhaibheri futi yekuita tunhu twako. That's why Mwari pabenzi vakatisira illustration iri simple kuti kana munhu akapenga sei anobatsira vasiri kupenga, kuvapa concept yekuti panyika panoitwei. Anopenga anenge ari saga rake rine magaba, mapepa, macardbox rakakura zvisingaite. Ipfungwa yekuti kana uri panyika itawo tunhu twako, you must own something. Takurawo magadget, make sure you can bhutsu vakatumirwa chitupa tarisa kuseri chakanzi property of Zimbabwe, zvako zvishoma. Kana waiti chitupa ndechako hachisi. No problem nemunhu atenga skadi, anoti skadi iri nderangu, but ukariverenga rakatonyorwa kunzi property of breweries. Unofanira kudhaka usati wamwa kuti nderangu, uri kupikisa vakakutengesera. Tenga zvako but property of breweries. Barasikire nemo ndobva aratidzwa ndokutyora rimwe branch
muti waari kutema ndoumwe chete waita kuti demoni rasike. But that same tree is also part of the process to recover the ex-head. Sano kubudirira kwa musina atidi kuti kuzowanika mu next generation. You are the right person wokuunza recovery yacho. Akachikora the same tree ndobva achikora this ndokukanda pamusoro. Ini chando understand a river it flows. Iyabva akatiratidza kuti rawira papi nyangwe akati apa. But time yaanokanda muti muriver musi mudishi chimuti chinodai so. Ndaifukidza kuti akakanda chinomira apa kuitira kuti zvidhonzane semagnet. But ndanzwa kuti it's a river iseni yekuti time yakadai so chakatanga kudai kureva kuti pese paunoitira zvinhu Mwari rega kuramba wakamira. Have movement, advance muti pauri kuyerezwa. As long as touch a point of entrance wakuyerezwa. Movement yauri kuita uchidai so no movement iri kuitika chidai so. Nokuti dai wakaramba wakamira rarisingauye. A lot of people, you are waiting instead of doing something in waiting. Ndakamirira Jehovha Mwari achandipa mukadzi mukasafamba hauye motoenda tona zitano Mwari anokupai muchifamba vasikana. Hakutumira ngirozi wese akanamatira mukadzi akatopfimba iye aita prayer. Sano mune zvimwe zvamunofanirwa kutaura. Ndakati hautaure ndimi kana uchipfimba. Yes. Navashaka navasa anotiza. Sano pautodiwa knowledge iri natural ipapa yekuti zviri sei sei. Zvekuti ukava ignorant muzvinhu zviri natural zvinotozokuomera kuunderstanda supernatural. Ukanguva ignorant muzvinhu zviri natural unonyanyoomerwa kuunderstanda supernatural. That's why mukadzi ainzira Jesu ndipe mvura iyi yaJacob natural water ndozokupawo supernatural. Nokuti ukandinyima natural it's impossible kuti ugone kunwa supernatural iwe uchimbotsika nenatural. Saka uchiona zvekunamata zvakaiswa mushoko kuti munhu averenge ave neunderstanding zvaigona kuiswa mumwoyo pasina bhaibheri. But pakava neshoko raunoverenga une kwaunorifeya nekudzokera nekudzidza nekuziva. Mweya Mutsvene ane shoko raanotipa. But inini nezviri mandiri ndinogona kudownloada shoko racho kuti rinzwike neani level yemunhu amira pano. That's why Jesu chaiye paaiparidza haanobvira amboparidza zvengirozi aiparidza zvekumunda. There was a sower, there was a fisherman kunge tisina kubva kudenga. Ndokunonzi kuunderstanda zvinhu zvemweya unozvitora wozvidownloada munatural understanding. Akati munhu ane nyota kwamupa aisi wamupa mvura bhati panofiwa. Nyota kuda mvura ukamupa ice block wamupa mvura bhati panofiwa. Pakudiwa kudownload understanding yekuti yaari kuda ari kuda kunwa izvezvi here kana kuti time. Pambabhiri hamunabvira mataurwa zvakati zvemota zvamunoblesana izvo. Pavaitotaura zvengoro ndomota dzacho mazuva ano. Ukazwa pachitaurwa nyaya yengamera munguva ino kana takuriparidza tinochinja ngamera kuita mota zvisute time yedu. Nokuti shoko iri nguva yacho tikariisa munomu tikaparidza ngamera ice block unotoda kuzwa kuti 120 wai kuti zvinzwike. Demo rarasika vakanda chinhu rakabva rabva pasi. Izwa
avanoende kuti pasi panoenda razoenda mujecha muvhu here. Mwari haanei kuti wakaroiwa kuchipingi here, kwamutare here, nandingi anozodii ada kudhila newe point of entrance. Jesu ari paKalvari paakadanidzira keteni rekuchechi rakatsemuka. Keteni rekuchechi, iye Jesu aimbopinda chechi yacho achaona maketeni aiatadza, but paakaenda paKalvari akarigona. Varume, nyaya yepamuchinjikwa, nyaya yeropa raJesu inogona kubreka zvinhu zvawakatadza munatural. We have a Calvary. Without just a word will tear down every curtain of limitation. And the Janakira Jesu, I don't need to get in the Temuka Pagusoro, Richia Guzas. I don't know. No, today I got Temuka Pagusas, Richia Gusoro, Kunai is Copa Special, could not forget you. Unogona kuswa pasi peshamu nemunhu wofuta asina mwari. Unogona kusungwa nemunhu asiri mupurisa uzivi. Inonzi bogus police. Takazviona pamvere chena afarisa mchinda wokufosset ari parivi zvake cheni dzirapa. Vanhu vachimuti madhikasi etonas madhikasi. Ndobva aita manyembe, vanhu varovana kwaatipurisa tati madhikasi hatitambe su tipe maoko. Achipedza kuisa cheni defender chaiyo nemapurisa chaiyo zvichisvika, kana akatora musungo wake wakapinda muchibati kunotaura. Kana ari kukusungayo Jesu akauya munotiza meso. Vana kudai mombe yaisiva simba rarinayo, hakuna munhu aibopa mombe pasi pano, nokuti hakuna munhu akasimba sebhuru. Patunona mutara akarwa nekachaso achigadza bhuru joki, kamutara kakapera so koya nejoki pabhuru. Ndozvikuita Satani achikugadza kensa. Iye nesimba rese haana, iwe ndo wakasimba neminamato uchigadzwa poverty. Ola boro. Ndi kana chirimiswa nobvara muromo. Kurimira vanodya iwa uso. Kwaraenda rakabva rauya pamusoro, ndobva ratanga kuflota. Chinhu chiye chakandwa chaenda, demo rauya. Varume, process yekudyara yeseeding, ukaramba wakatarisa seeds hauzombokwanisa kutarisa harvest. Make sure kana wadyara, forget about the seed, chitanga kuvaka matura, kwete kufunga mbeu nemari yembeu. Ukabereka loss, mbeu yangu yakapera, funga kukohwa. That's why it is river. Chimuti chakaenda. Forget about the seed. Mira zvichauya. Ndobva rauya demo rinorema. Ndobva rauya. Kana hove ndombuka dzakashamisika kuti ndeipi yakuitika munomu. Mugariro wedu asa hama dzako dzofanira kushamisika kana Mwari wakuita zvinhu newe kuti magariro edu handizvo izvi, kurudziro edu hazvisi izvi, rakusimuka. Ndobva rauya pamusoro pemvura. Elisha ndokuudza munhu arasikirwa nedemo, tora. Haugone kuritora wakamira, unokotama kana kupfugama wotora. Ari kunzi recovery yako inofanirwa kuva ine prayer. You must kneel and worship God. Whenever you are looking for something, make sure something chacho unochibatira mumunamato first. You must kneel down before you pick the head. That's why Elisha asina kumutorera achimupa. Iyeyo itsano mukaona mufundisi anda kukunamatirai achikunamatirai kunamata mega, haisiri wekingdom. Iyo nyaya yakanetsera Jesu muGetsemani 3 times. Aita kaita prayer odzoka kuvadzidzi, ida kurara so mukai muite prayer, oita prayer ida kurara so. Kuda kuti nyaya hombe inodiwa naMwari. That's why akaenda 3 times. Aivanetsera nyaya yeprayer. Varume, prayer ndo backbone yechinamato. 3 times dzakutoreva nyaya yeresurrection. Kuda kuti resurrection yelife yakuda prayer. Iyo ndo paunopinda inoti achitendera mas prayer unamate. Jesu achitendera
Jesu aitoita prayer garden ana kuvatumira ino kuti ndiripo akati musatembe kuti ndiripo itaiwo prayer. Iyo ndio unotemba munhu kwete Mwari. Munhu ndiye anokurambidza kuita prayer oti yedi right iwo mese anongoita kumberiko. Ingawani unaro iwewe baby unaro wani. Ozamu anokuana kubatirira anokaruziva kuti auverenge. Jesu ndona uombe akanesikira nematisa. That's why uchiona vakauya vanhu kuzobata Jesu vacho vakasinogira vaita prayer ndo vakaita problem but vasiri wauda kubata unozvinzi vanhu pavakauya vaida kubata Jesu but nokuti Jesu anga ari muprayer vakatambura ndevamwe vasiri kutsvagwa. Ukariverenga rinoti vamwe vakatiza mumwe wacho vari kutiza vasiri vari kutsvagwa kushaya minamato chete unomhanya nyaya dzisiri dzako. Pita akati hainetse ukationa tisingaite prayer tine mamwe mapemba ari padhuze ndobva ati pemba rake kwe tinofunga kuti kunamata kupusana nzeve ukationa arova nzeve isaidi yekutaputsa musoro nzeve iwanzoroeka kafefe unenge watopotsa musoro pita panzeve ta aizi kuziva kuti Jesu achati that's good. Jesu ndoba akadiscover kuti munamata akashaya prayer anoita machira kana zvikwambo kumumba. Kune makutemba machira ndakati anonyora mumba the Lord is my shepherd I will not fear anything. Kuseri kwedhofu nekademu kuti ikaramba itinopinda. Varume hamuziva here kuti demo raunochengeta kuseri kwedhofu ukavhura Ephesians 6 rinoti mushoko raJehovha munondo yesword kureva kuti uri kutoramba greatest sword uchitora physical x. Pita arova nzeve ari kuti abaya Jesu ndokutora nzeve ndokuibvisa mavhu ndokudzorera. Problem manditsano vacho vakadzorerwa nzeve pane kuti vatendeuke vachidzorerwa nzeve vakutoti naye ine mumwe akaporeswa naMwari kapanapa pane kuti anamate hanamate futi. Chirwere chaakarwara icho vamwe vakafa iye ari pano hanamate. Kubasa vamwe vakadzingwa iye achiripo hanamate. Akadzorerwa nzeve akaramba achida kurova Jesu amudzorera nzeve. Kamba Jesu pakudzorera nzeve ari kubatsira Pita nokuti vanga vasingazive kuti Jesu ndiani zvokuti pavakaona Pita achirova pemba vanga vakuti pamwe ndidzo idzi dziri kudzorera. Saka dai Jesu asina kudzorera aenda pamuchinjikwa ndipita. Saka Mwari vari kurabva evidence yekuti Satani akunetse. Ropa raJesu rinorabva evidence yekuti unetswe nokuti une zvawakaita zvokuti uri supposed kuenda kugehena but ropa raJesu rikanorabva statement yacho ikati now you can go to heaven nokuti according to law according to ability hauna zvaunogona unomba une zvaunoita but nekuda kweropa raJesu ari kudzorera. Nzeve yaukatema nzeve yadzorerwa isemoni kuna Pita kuti paya pandakati we are now fishers of men kuparidzira vane nzeve manga maakutobuda basa musati matanga maakutocheka graft auzoona munobuda basa usati watitsvaka wakabuda usati watsvaka. Imwe problem yauinayo manje yakati kune murume muBible 2 Kings chapter 7 akati kana Mwari akarovhura mahwindo ekudenga hazvikwane iye achitoziva kuti Mwari ane mahwindo oramba kubuda kwezvinhu ko mahwindo akaisirei. Elisha ndobva ati munhu waMwari iwewe uchazviona asi haudye. Sano havana kunyimiwa dheri akauya zvinhu vakanyimiwa zvisati zvauya ufanonyimiwa chawaka. Sano kune mwena zvaunorarama ine maproblems kudhara nekuti kukupedzisa uyu murume gere kauya chikafu dai akaedza kudodii anga akanyimwa chisati chauya. Fano kurwa musati matamba seSouth Africa
vaifanira kuhosta kupfuura kuwina. Vaitoti we are hosting, not we are winning. We are hosting. Inotabva kabhora racho. Kana kuti vaise mari maresources mutimu yavo itirene iwine, vakupedza mari kugadzira vhuvhuzela. Vese vaungobudira mavhuvhuzela ari kurira. Chano vhuvhuzela ijoy yevicti. Manje mukagadzira joy musina process, munozviridzira kumba first round munoenda kuimba. Vava kuridzira mumba manje. Ngomhoresana so. Vakadyiwa kwazvinorira. Vanoti muvai ukasaita mahumbo emudiki unoaita wakura hauchambe stage hansi. Ngadzane nhumbo nekuti utenge zambia neteneti unotenga club wakutambira mumba chaivo. Nonga iwewe nyakurasikirwa pfugama unonge. Varume vanhu vane problem vakauzwa kunzita prayer vanototaiwa ndibatirei mina mapo. Who is a true prophet? Elisha. Kwete vedu vemazuva ano, a true prophet haambobatira munhu mina mato, anoti pfugama weka. Nekuenda kudenga tunga munhu haisi pagroup. Judas aiva pagroup revanhu vakaita maapostles, iye akaita suicide. Unogona kuenda pagroup rakachuzwa naJesu ugozobuda wega nekarekta yako. Hausatione kuti vamwe vanotamba bhora pakalenda usaka star haaendi, but timu yaanotambira vazhinji vari pakalenda. Kureva kuti ari mugood environment but haana good character imomo. Ndakati magetsi akauya iwe mumba mako akadzima anenge asati auya but iwe auya. Unotozonzwa kuseni nevanhu kuti akatoya kuma8 iwazoaona kuma6. Sano zvimwe zvamuri kuona nhasi vamwe vakazviona kare. Nyasha dzaMwari hadzisi dzekudenga chete, dzinotangira pano. Vana vaIsraeri vasati vapinda muKenani vakanzi tumai maspai anonotora chikafu mugodya Kenani yacho muri muwilderness, nokuti Mwari hadi vanhu vanozoda kuti vapinde muzvinhu zvavaisina idea nazvo vanospoila. Don't spoil the issue yekingdom. Ndakati kuenda kudenga isi deliverance achievement. Deliverance is now. Kufa kwako hakusiri kunogadzirisa zvinhu. Kuna Jesu akatofa kuti yako iite sei uchimirira kufa kwako. Wafa wanaka tikugadzire munhu tizi. Sano mukadazva kuti life chaiyo iri go. Tarisa zvinoita vanhu vanoita zvemasvikiro. Munhu akafa anonzi mudzimu haadi kuramba ari ikoko, anodzoka achida kupinda mune munhu kuti ararame katu. Kana life inonaka ukambotabata shuwa unotozodzoka unopinda mune mumwe futi. Ai ndakaramba manje ndikati aiwa sekuru kundoraramawo papi manje makararama mukafa mupinda inini indo pangu ndepapi. Sakaona kumzimu takabva kuri rafu kunoraramisa vanhu katu iwo waenda. Kwena kusingaite manje demo rikarasika programu yamira mupini uripo zvekuti ukasanzwa kureruka ukasanzwa kurwadziwa, nokuti kune vanhu vasingarwadziwe nenhamo vaakushingirira, iwo mupini wakaenda zvavo. Vakugarira vana saka murume akatambira haakupe mari semudzimai wake, nokuti wagarira vana unopiwa level yawakagarira unopiwawo shoma, nokuti ndozvevana uzvidiki yavakagarira ndo yamunowana. Mupinda hauna kurasike. Ndakati prodigal son haana kuparidzirwa, akaona yega mapfekero
Azoti pane yakarasika pana. Oti huku hausiwariti kuti chimiri cheuku chakaenda kutenga nzondora che. Then ayo. Problem. Jamani vanhu vari kuda kuachiva mulife. Kuenda kuti asapota yemwe team. Kana mberi pasi peloko, ndianoramba achisapota chete. Ichirohwa ichirelegate, anoenda ku division 3. Kuvala iri. Taenda musine vamwe muione. Kuva loyal mu downfall. Kuva loyal mu downfall. Rufu rwa Uriah anodzakauraya na David ukarisecha Revelation. Uriah akazviuraya nokuti akanyorerwa death sentence. Uriah must die. Ndobva apiwa iye tsamba yacho vaisa muhomo, obva aenda kunofa, obva apa mukuru weyami, obva averenga kunzi okay, tiri suppose kufa nhasi, tiisei kumberi, endai kumberi, obva afa. Chauraya Uriah ari so loyal to the king, but ari ignorant to understanding. Chauraya dzimwe chechi kunaiwa nemvura vari pamatope zvichinetsa, they are loyal to the king, but they don't know the concept of the king. Nokuti Bible inoti kuti he takes pleasure in blessing his people. Alright. Zvakuti ukadedzi handinayo haipore, ichokwadi yako haipore. Because kutenda kune simba. Kusvika muromo wakuramba muromo. Unoziva kuti Herod pane paakati kuna Moses. Pharaoh akati kuna Moses chiendai, Moses akaramba. Kaendero ndokanga akuramba. Anganzi endai but musiye mombe newakati. Moses amrota akati oh siyamadamu. Sano musatendere Satani kukuti namata akabata zvinhu zvako. Kuti namata zvehembe zvina basa unozoona kudenga obva kutorera hembe. Bhutsu obva kubvisa. Hamunonotekerawo. Ukatarisa nyaya yaMoses paakandibvisa shangu, haana kundibvisa uye paholy place, akandibvisa nokuti pauri patori holy. Handibvisirwe kupinda, ndinobvisirwa kuti ndapinda. Zvirumbu hameno zvevanhuwo zvazvo. Nokuti iri riri triki dzatamtata. Pane zvaunotoita uchikota scripture, life yako ichirala, but uchiverenga scriptures, berekanai muwande, woita vana 15. Namoyo rohoti but zvirimo. But inonga zvirumbu, inonga haufa, irikurwadza. Saka kuona zvirumbu zvichiratidza kunoku, pane pari wrong somewhere. Nokuti imanual yezvino zvizvo. Saverenga, ndonhamo hombe yakabata vanhu vane maproblems. Ndakati hotel hombe inobika chikafu, havatenderwi kubika chikafu vasati vadhinda anonzi mamenu book. Wese ane nzara, chaanotanga kuofewa hachisi chikafu chaainga, anopiwa knowledge menu book kuundastanda zviripo. Nokuti muchaita nzara yemadora muri pachi holiday inn, haiwasee. Ndazve nhamo yako ukaverenga umu zvinokonekta here kuti zvipere. Yes, knowledge don't number one thing. But kana wane knowledge haupiwe chikafu nokuti wagona kuverenga menu book. Sana hazvifambe nokuti magona kuriverenga, asi kana magona kuita. Kuverenga menu book rese, egg and bacon, rice and chips. Mozoverenga kuleft kwacho kuneti madhora saini. Yananda yakaoma na. $8.
Kana munomboziva nezvamuri kuda kuna Mwari, process yacho dzimwe nguva hamuifariri. But mukuda munoda zvenyu. Pane zvimwe zvokuti Mwari havacharamba, unoramba wega. Nadana kuti kune type yevasikana yekuti kana uchida kumupfimba iwewe ukamutarisa unozviramba wega. Auende unotongoramba uri kunoku. Kana musati maiona netype iyo yekuti amurambwe munozviramba. Antido bataziti. Demo rasika rine imwe process yarinoitwa rinorodzwa. Kana recover the missing exit, make sure unaenda ku sharpening process. Vanhu vaviri vaitema muti, mumwe akatema ogara, mumwe achiramba achitema, airamba achitema, akanonoka kupedza. Ndobva azobvunza apedza kuti bati waitogara kai, enda ukasika so, saka pandaigara nanchiri vese. Kana munogona kushingirira nezvakagomara. Rinenge riri kunge simba kuri kugomara. Adamu akanzi uchadya zveziya nokuti atadza. Kuroti asati atadza aibuda ziya nekudya. Ende univhesi yacho. Ziya ndizvo, but mabudiro. Munhu anofanira kudikitira achiwana zvinhu zvake. But rimwe ziya raakubuda iri kai, pane nyaya. Panenge pane chakarasika futi. Ndekandipedzere nyaya. Demo ratorwa. Time yaakaridzoreya akadiscover kuti pane gap, that's why rambobuda. Munhu akangwara anoti akatsika mabhanana mapopo akadonha haamuke nekuenda. Anoti adonha kudaro anocheka kuti chandidonhedza chii kuitira mangwana. Nokuti ukasaziva chakudonhedza ukamuka une hasha zvinokudzokorora pambera. Saka uchiona problem yako nyange kana matai one. Hauna problem yakawanda, yaibasa chete. Sei pawakadonha dai wakacheka chakudonhedza. Nokuti Satani akaziva kuti izvi zvinokudonhedza anozvirifoma, zvinoramba zvichidzoka. Akaziva kuti yekurora vakawanda waida but chechi yakakurambidza, anounza new version inonzi small house. Ndezvavakadzi futi but zvine mazita arinazvo. Satani chaanoita haagadzire temptation asati aona iwewe. Kuna Jesu zvanzi akauya akazomuedza, haana kumuedza ubva azouya. Anotanga auya kuzocheka kuti ndiri kunetsa nhaiti panapa. Zotorai unokugadzira size yenyu. Auya kugadzira so. Oti haufa. Temptation yaunonzwa zvinhu chikukura kuti andakazozvikunda. Chinhu chaangasingafarire. Aone kuchechi mazuva ano matestimony ekupupura amashoma, vanhu vachanga vachatadza mazuva ano. Kare vanhu vaipupura hama dzangu ndaiba, ndaizodii, ndaita ufeve. Mazuva ano svika kusisina. Vanhu vese vari right muchechi, vanongopupura mota chete, ndakazoropa fati. Mazuva ano kusisina. Bati kusazvitaura zvinova kuti hazviko. Chinamato chinogona kumodifaiwa kusuta zvinoda vanhu. Jesu pane muchato, parepo yemuchato, vanhu vakakokwa kumuchato, vanga vakokwa vakatadza kuuya, kukanotorwa chero munhu mustreet. But one chinhu chandakada, yange kwakatorwa munhu wese wese, zvanzi vaipihwamo zvipfeko zvemuchato kana vauya. Kureva kuti vanga vasingaendeyo, paunotariswa size yekupfeka,
ko design wavokokwa kwai design wahembe dzekuti akokwa kuti akwanise kupinda mumba anofanirwa kutanga apana hembe yacho. Zoti kana hembe iriso yodimbuririso makokwa mbiri. Chano nyaya kunamata kusuta design ya Mwari kwete kutora Mwari kuti akwane mupfungwa dzedu. Naunze kunamata kusuta pfungwa ya Mwari. That's why Aaron ari munhu mukuru aipfekedzwa akapfekedzwa gauni reupriest. Iye ari mudhara. Unoziva here kuti madhara anopfeka ega. But Aaron aipfekedzwa naMoses. Ndebvu dzakadai so achidzisumudza ruoko tidzagumba zvekunamata tsano unotopfekedzwa nokuti zvakadhizainwa naMwari haisi pfungwa yemunhu. Taunamata melasi yako whatever is missing. But handati chikuru, you must kneel down and recover wotora. Zidza kuita prayer, zidza kuita kunamata. Nakati kuvhura a fishing worm. Haisiriyo inobata hove, fishing worm inobatiswa hove. Not fishing worm, chinhu chinotoshandiswa, haniyo inoshanda. Saka hove dzinotoita meeting, kuti ukaona fishing worm iri kungotamba-tamba mumvura senga haina problem. But ukaona isiri kutamba iri serious yakadai, ukaenda mudhuze unoenda. Saka Satani akaita meeting nemadhimoni ake kuti ukaona mukristu anongodai asiri serious nekudai so senga hana dhingi. Ava vemaprayers ava vanokurebuka. You need to develop your prayers. Unofanirwa kuita upenyu hukama naMwari kuburikidza neminamato. Call unto me, I will answer thee. Hauziva here kuti ushamwari pakufonerana hunonakidza. Saka Mwari akati call unto me. Izvi zvinobasa netime, zvinobasa neobedience. Rakadaro ndizoti kati ukaramba zvaMwari izvi kune minzwa inomera kana Adhamu abuda mugadheni. Yanga isiko yakatomera nokuti Adhamu ari kuendako. Unopedzera wakuita life yekujusa yemaARV kujusa life. Kuitagira airtime life. Tiberiti mboni wati chove. Life haidi kujusa varume. Jusa phone kwete upenyu. Ngatimutema ukuthi namanje. Uchene makatendeka remekedzwa ipi. Mazviita nekutaura kwenyu. Imi Jesu ndinodemo rakarasika muchinamato chedu. Ndinotanga paupenyu hwemumwe nemumwe mukati mebusiness, mukati memabasa, mukati medzimba, kuti vabatende kubata zvikuru kunyanya. Vese vakamira pano nyika yedu yeZimbabwe. I pray upon the leaders of this nation. I pray for peace in our nation. I pray for peace in every church. Every church in Zimbabwe, there was a spirit of unity in every family. But I rebuke sickness, I rebuke poverty, I rebuke HIV, I rebuke cancer. By the stripes of his wounds, we were healed. Vasina mabasa, vapewa mabasa, vasina mabasa, vasina dzimba, mweya wendamo. I rebuke you in the name of Jesus. Eva anyone, upenyu wana venyu vakamira pano. Mazviita Mwari remekedzwa. Vamira pano nokuti varemekedza kutaura kwenyu. Baba hakuna kaya kwamuri, achadzoka, achadziswa. Vese vanouya kwamuri vanomira vanotora nguva yavo kunzwa shoko renyu, nokuti shoko renyu rinorapa. Jehovha akatuma shoko rake rinorapa vanhu. Every faith yakarasika but it is all of Maria's that is